Maswera sei muri Zimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi muri Zimbabwe tadzoka nenyaya yatakambokuvigirai nezuro yemukadzi anonzi Perseverance Ncube, uyo anga ane makore 35, akaurayiwa kuUK. Pane nyaya yazobuda achinzi mukadzi uyu akaurayiwa naex lover wake in front of her two kids. Muri Zimbabwe, arunzi akastabwa neex lover uyo wamuri kuona vari apo. Muri Zimbabwe, nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Murume uyu ane makore 45 ari kunzi abatwa nepolisi, ari mumaoko emapurisa kuUK ikoko. Kutaura kwatiri kuita muri Zimbabwe, hapasi kuzikanwa kunzi chii changa chingava chakaitika kuti murume uyu asvike pakuuraya ex lover yake. Muri Zimbabwe, nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa, kunzi mukadzi uyu akaurayiwa pamberi pevana vake. Muri Zimbabwe, meno munoiona sei nyaya iyi? Perseverance uyu ari kunzi anga ane makore 35. Mhuri yeZimbabwe, ndo nyaya yatatakuigirai muzuva ranhasi. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.